Hey people, check. Side 60. Jeremiah no bokumendo stay the way is very easy. That's not book we stay again. Sarah, utayifanya kuisa app. Mabibu yako kuona. Should you say people of this nation? Pafunya ko yeso buda ori gentle one. Yeso sekirira. Guys, not Jerry, guys, the Jeremiah Tapambaga. I didn't know. Now, we just Cozy from Korea. Hey, Kuzuri say, but you go in do it on the Maga anyway. Or who's what would you say? It's show. My hands on. Guys, team meeting the Korea. Jerry Chimoro. Hey, you see, more saying, you kunyari. This is Muyara Sama. Get his own way. You don't know tomorrow, is she? We always say, Tomorrow, Magadi, Mashimarian. Say, Chinae Shema. Yes. My day, You are the joke. Hi, guys, we say, that's Mashimarian. Guys, how are you doing? Guys, I go. My visitors, that's my visitors. I feel so proud, like I've achieved something. So there, you remember just a funny babuga. You should do off. We. No song goes that die everything. Jerry, Hansina, teacher Taika. Jeremiah will say, Samuel, you won't do it. What is Simba? Cozy. Kuzan's will sing we got us. Cozy. Malay. That's the guys, and could say story even Jeremiah uyu wanga wakaunda nandikurere nhema unoziva zvinombonzi pepeka usadatira munhu wako kana mukasangana kuchikoro akaita shanga. Jeremiah was a shanga. Jeremiah was Jeremiah, the handsome one you're seeing. Jeremiah was a shanga. Jeremiah was a pastor. Like seriously speaking, Jeremiah was a pastor. Unozoita tokingaisa uchi yes that toyesa kuvatsanangurira pamusoro pako ndichisa wakaroora here ingwakuita bhaira wakapano Jerry kwaiva shamu mwari nida kutaura shuwa Jerry wakatanga kusika Jerry wakatanga kuita flesh all over Jerry flesh waiwanepi Jerry waenda kukorea Jerry munhu watanga tinaye paSouth Africa paMonash University chakasvibirawo mazuva iwayo futi kuti chesashema tasingatozvizivi uyu Jerry uchiita accountant ndiri accountant ndikaivava munoona accountant gaura Jerry waita account isu tichiita maarts kwedu talking of the people Jerry ndo the cool guys or what you know they don't want disturbance. That's Jerry why Jerry unomsevenzete hauna uchinja Anochinjira. Korea na uchinja Anochinjira. Azi mwana wakanaka Jerry kusana matama Jerry why uyu mwacho kuza nati kumuzira saka anozoti ndotaura zvakawanda kuti kudii wandosandikadzana ndi Jerry wanga uneona Jerry uyu flesh is full here in the cheekbones. Jerry imi wakaenda kunoita masters tini ndichitaura pagraduation yako ndite MC Jerry wakabhuruka hoyo
Jerry wakaita wakapinda mumakore. Jerry wakapinda kunyura kuti nya. Manyura mujeri wakatanga kupfeka iwo manhu aya nana guju mupijo. Jerry wakatanga kufamba achiinda kudzimba idzo dziya dzevanhu vanenge vakapfeka marobhu atinoona emakoriye. Jerry akatanga kubva nevarungu. Jerry ndokupedza makore ake maviri achiita masters. Handichazi kuti yaiva human resource here kana kuti yaiva accountability. I don't know, like seriously speaking, I have no idea. That's Jerry for you. That's Jerry. Jerry wakainda Jerry ndandito Jerry tell me, are you still preaching in Korea? Uruko rwangu rwakwadza ndakuudza story yakamboitika yelasanya yandakaivera nemajeremaya ndoyakuzola asi ndaifanira kutanga naenda kusvondo. Ndaenda kusvondo chero wakapika lasanya ndakavata iji rakatosataura nini vakatibisa lasanya inonzi chipo makarona yanenge ane chisi ndo lasanya yaka hai Jerry usada kunimakisa pano. Mwana manje. Ya, Jerry wainda Jerry wamusile. Jerry wabuda mweka mapavement mchichi. Jerry. Case. Jerry mwana mwana Jerry. Jerry wakutanga kupfeka senge vanhu kuAustralia. Moza wakomana kuAustralia wanda wapfeka mashorts nematennis, t-shirts. Namino kuti style iyi inonzi chi style mwana manje. Jerry munobata rukongo kwaza I want to explain. Unofana kubudisa face yangu yakaita diki like sanya kubudisa ihobi. Jerry wainda kupi ndaita try to tripod ndatsanangura ndivaudze vanhu. Jerry wabudawo Jerry unopfeka mashort Australian guys tinoda kuisa phone pachitripod ichocho saka chitripod chogona kuya paid up nasi kuvatsanangurira muona manje. So Jerry kaya tava friends kubva vanhu vandakaita mafriends navo vese vandaiva mafriends navo kubva ndiri kuMonash kana munhu yanga angori friend yangu nanhasi inongova friend yangu nainaenda kuri saka tiri pano inona ndachikora Jerry kazobudisa silingi ukabudisa silingi saka hayaiwa tisi kuona saka ngatichisu chinhu ichocho chingasikuipanapa. How can I do take with you when I'm praising you? Abashari bani bacho bashari anolilatero nemundiro dzeplastic vanokorya akabakureka Korea takatsvukira tisi bhibho yangu ine jealous zvandoshandirwa munhu wekukorea bhibho yangu ushu iwe sha iwe dhundwa tirega ndikupe mari idzo uya hausi kubude iwe ndiori single usanyeperwe Jerry is single uya shamba uya padiri ndikambotana nezvashamba shambibi shamburi thing Hi guys. Shambi mezvaizvairana shambika shambi uyu ndimutaidi ndiori kukoria tindati vanhu mumadhomu ndivanhani vaipinda mumakati memadhomu emukoria izvo ndivana shambi wanzi wazodzoka zuro uno shambi wadriver kurisei kubasa
What do you say? Shambi tinofana kutotaura matoki. Yo shambi uri suspect. Ndakachenesa. Aiwa wigi yangu yakabuda ndikuti ndikukonwa kuigadzirisa inini. Chimobvisa. Aiyo, unofana kunge chindisa indokubhiga hausi kunditi. Unofana kunge uchindisapota Jeremiah. Support me. This is difficult. Shema cheche. So don't go to kune shamwari yako iyo. Shambibi. It is a jealous thing since Shambi taura cha. Don't so edda vanhu. Did I get crushed here? But I'm so happy to meet you now. Who me or Muna Papa? Yeah, like last time, but I said, I don't know much. Those are what I want on my Facebook. Oh my God. I'm surprised. Shame. Apa nunzia kaenda pamberi baby. Asala nombe zoti umuntu kwaje unotoja kuti umuntu unyazoita munhu chaiye kwaje. Zimwe. Kana wabva pasipinga. A nice person. Saka unoti kudii nazvo. Are you happy? Yeah, I'm so happy. Une brother single. No. Sorry. Like, you know, chilled people are so nice. Like, you know, like, guys, I prefer someone like that. And I talk to one. So quiet people are okay. Not gonna want to put you in there. I'm sure it's not going. Right. Chimboswapa iti chipesa uyu yajeri. Uyu sheshe. Chikupa aiwa guys, aiwa chimomira ndadzokera kunyaya lasanya iyaya ndaivhaitiwa naika ndati chiri kuona ndaita mugovera vanhu vachange vachirya kusavadha apa yaipindirwa kuchikoro savadha iyi inoidambudzira kunga riripo ndaiti kubva muvhuro kusvika chishanu ndinenge ndichingoinda kumonashi ndawane mabuilding eyela masavadha anopindira zveipapo so now ava vandoko vainda like ndisukunyeba zvangu Jerry is a nice person handidi kureva nhema ndobva vati shero homi because taingoshanyirana futi even tichiri pemudhi wayo zipi picha yako iya. Jesu timobira mshari mwari wakanaka. Inyasha. Mwari chomuda. Inyasha. Amen. Ndine nyaya dzakawanda guys. Dadi waita yoyekera kadzi ndouya handiregi ndobauya kuzopinda service. Ndakabika lasanya yakatowanda ndikatodarika pamba pawo yaivaberekera karodhi uchinda hatirei kupinzwa mumaoven zvakanaka kushata awanga akaibika iyoyo ndofunga vaizorungiya voita lanchi ndofunga ndokutokaundawo kuti sister vari kuuya iwe kwakurega sha kwakubata wafona Jerry wafona ndikadavira mungageti kadzimafoni Jerry wauya kuwindo ndingati nani ndandimuki Jerry wakagwadza ndofunga ndikuenda kuinda unonzani wawaifamba nayoyo mukomana uyu wakudai you know true iwa wachataurisa iwe itachataurisa saka vaenda kusonde yavo vaenda kusonde kwavo vadzoka indazochimuka ndosvoderepi kuti ndichinofunza ndasanyaya yekuti yasara handina ndazomona svonde muvuro abhari Jerry chamwari zvakazoitika paya sorako ikataura neni papo vachatoinda chamwari apachapisa shamari wokwakurega kuya I still feel bad ngoti hangu izvo zvitaita kupesana ndaifana kutombokubikirawo nemaoko hangu aya anobika ka anobika saka ndaifana kutombokubikirawo ndikutsiva tobva ipapo
Takamboma katirikuika ndaitsedekera mutetsu vakasanga kuudza jeri vabhuye ndakamborwa nenhamomwana mai vangu ndakadla mutetsu jeri akatonituka ikanotondiudza kuti wakadla mutetsu wakakona nguva yozondiudza vanoda chikafu kana kunaenda una mufundisi munhu handingamboiti nhasi asi ndatsiva nyaya yelasanya because ndasira ndichikuita shaporo nemutaundi mose lunch but oh my god ndiye andiperekedza guys ndiye wataenda naye kumafesa aya ndaita story time maya ndaenda najeri guys ndiye aenda neni ikazomuperekedzawo kutsivawo because ndazomudhileya but anyway I'm happy you're with your friend now. Thanks a lot. Yeah. But ndozviripo jeri akikuti achokwa zvamwari jesu kristu jeri une musikana zvajesu singadi kureva nhema ringa isati yapo asi une musikana inini dangotora chinhu one chete zvokuzoti kana mawana vasikana venyu vaya vatisingazivika misi yemichato yenyu you guys you forget us yet we were there for you since 2010 muri mumabhurukwa yenyu aya akatipelazo asi izvozvi makuchena motisiya pamichato ainangwani kunyepa ndikungotaurawo hangu ndakazvinotisa kuti munozotikangamwa imi nekuti vanhu venyu pamwe vanenge vasingadi kuti tinge tichiuya kumichato yenyu asi taiva mabhesti musazodero vanini musazodero vasikana kutonzi who are you guys? I'm the bestie. I'm the sister from 2010 like we were there. You don't know this. You don't know the type of this love. Guys, memboisa 1 or 2 people dzimwe nyaya ndatokanganwa dzakawandisa guys. Jeri akaita masters kuita ndaikanganwa ichiko haichazivi uwaitawo masters uri mumaster here. Ndaisa link guys uyaimboti hey Jerry iwe jiri yaunoita chimbundumandisa why if pane friend yako inoziva chengwa mafriends ako maya mafriends ako maforeigners chiti eish apo zvaita guys yemtauri najeri guys munganondimakisa here guys yemngoti hey Jerry anziramba zvemushana wako kuite zvashema guys guys zvichibuda audi yangu yaramba zvaramba like ndikuikoniwe inotondimakisa Gastozo Shepherd Chishaka ndiri murima otherwise ndiri kuonekwa ndataura najeri handiye watitaure naye nhasi iwe tokudina iwe yesi Jerry zviri sei niuya padhuze uri sei hapo zvekuti ndangohaitirwa nashema apa angozokumuka angoisa life panapa uri kutya kamera koswedera padhuze tikuone nayo swedera padhuze handisi kunyatsooneka kushata mande unoita kuti utive kamera wakanaka wanewe unenge uchida kuenda kumashure kuti usaoneke wakanaka ndati wakanaka wani kuri sei uyo unongosheka rega ndibve zvangu and I used to see no Jerry anamvura agara Thailand Jerry anotogara kuKorea aiva kuThailand ndiyekera ndi uyu ndi Alexio perseverance Hi Shema. Did you say perseverance? I can't hear you. Budai mupinde What should I futi. do? Exit mupinde futi.
Hello. Itai exit mupinde futi. I can't hear you, Shema. But musoro wangu muri kuona here. Are you seeing my head like Kandibude ndigodzoka. I can't hear you. iri bo? Shamusoro wapinda busy. Ndina kupuwa matutorials ekuti unofamba But sei. ina kuti nemubvunzo. Unachara kunyasa normal. Jiri patasura tisati normal. Aiwa. Oh my God, ndakunda muyedzo guys. Vana vangu vachidya nyama nachitsada veggie. And I love you, Snow. Thank you. Ushikwi kamera zvevasikana. Uya panapa unoita uchitowana shamwari. Charity musiwa unomuziva. Charity musiwa. Charity neve yako zviri sei? Alongside my sister. Lenny Moore Denford unomuziva. Oh my God, they conjugate akamuka. Izvo zvinenge zichi. Conjugate, wake up. Come and see Jeremiah. Yeah, Lenny Moore zviri sei? Shema, how are you? Kuri sei gogo? Hello. Kuri sei? Bo zvekuti uri kuita sei? Kuri bo kuita sei? Ndepuleni zviri sei? Hello, Jerry. Zvakamira sei wangu? Uri kuita sei? Bo ndangoda kungoti ndafara zvangu kuti mumbovhistira the Shamarian Good Samaritan. Timutsike but manje akungotifuta shamwari vamwe zvemakamera hatizvigone. Full auto. Ndinotiza panapa. Yaenda guys. Ndikati monzwa Prudence Katsande uri sei? Hi Shema, how are you? Ndiribo chimbotaura na uyu Lenny Moore ndakumbokudonedza tauda kutora time kuti vaende guys dzakuma 9. Prudence taura abadona munhu wachungu chinandiriso ena chiti pa 24 hours a day. 24 hours a day ndinotoya normal shamwari like since unombeito aba tiri kuita zviri bosha. Mombe waramba kakunda musha kwedu chazoenda rini zvakapuresa guys inini regaiti apa manje zvinda kutanga chimuchinese tasaona tasa engo China shongo ona manje Bye bye guys. Bye guys. Bye guys. Oh, kuzi. Guys takuenda. Tafara Jeremiah kana wakukolia kwako unozongoti kana wandisuwa unouyo uite sei wopota wakona live stream. But I think ndinenda tone my hairstyle akatenga ndinda chinda pakudenda slimawo futi ona manje iyo nchakuona chatafara kuti nyarimbozo woti kuri sei bye guys. Tafara taona mashemari. Bye guys. Bye.